Madigo bosungure. Boyere. Boyere, mukita seko mraund. Inda si chaka neta mraund. Gauro je. Gauro ere. Kumetcha. Ita gerere munhu ani Gauro. Mwacha asta uri kuzvisa. Mukumkete ere munanaro. I don't know. I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. I'm going to go to the house.
Pakubapa wanyatsorova watora time uchi explain aba kurova. Mira kurova. Saka usataro tanzi. Usataro chitanzi kuba. Sachi. Kunzwere. Opa kubagura apa pakubagura. Auzaiwa. Ndo language ya mami. Same right jejero. Ndire kuti madiri. Kore pa madira apa mamja. Ai. Life ya Zimbabwe kuno yesarura mane madiri. Kunzwere. Yesarura mane madiri. Madiri kunzwere. Alright, you are Shanna Mariago, poor Mariago Pacaman, 300 years from cut. Who was the education for 15% of the 15%. Mariago Poy had 250. When you go get yourself already 30 more. Cut, you lose it. Yabo Maraway Chaka Takanaka. Zimbabwe is to the Zulus will pair up cut.
uchatovatora mari yacho peko pei ubvomiswa neroadblock uponzi tono kadhiri kava kutopisa fitika saka ukadaura mapropa ka tikatahonume saka timu rese riri nemari manjere vaikukutorera zvimoka vaikutorera mazuri propa ndika madhi ukunzwa here Ipapa, we told the dealer to go to the papa. Yeah. But my deal could never clean deals, Gani Mamma. Right. Because upon Goitora, my dear, what's up, Paramount, what to buy, also did. You were, and you know, you know, you know, you akuna chino zi clean deals anika wedzera kutoti madhiri pakangonzi pari kutoitwa madhiri ziya kuti zvine utsotsimukati zvinhu zvisiri straight ukunzwera zvatita chichinonzi dhiri hachinarisitika baba handeitinzwi nekunyebe here hachina risiti akambobuda nerisiti padhiri pa dollar deal dollar deal Because Panama deals are clean, and you go to tender the Zunzako, what on order? Captain Capo, my phone. And in dog, no, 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 Utoona mune kutota kuti ngure ndikuda phone. Kuyo mari kuda mafone ona kuti. Right. Ipapo mai ndopa wagona uzobvunza mvunzo. Maybe pamwe wa loan wawo. Pamwe na mablango kana kuti wa loan wana pasta. Kuti wato ndinde ndatokupoka ka loan wato ndidzota bonzo zvinhu zvakamira zvakadai. Ndotokupa. Right. Uzere wewe. Zvinhu zvoda kana tsamba iwe. Kuti uite dzira uri Samba yei. Yeah. Yei. Kunotora phone ku Gauro. Obva wauya uchisira tomboti maybe pamwe ndi Hwezha ari kuda phone. Kunotora phone pa Gauro. Obva usika uchipa Hwezha. Waitora ne 20 usika uchimuti 30. Usika uchimuti 30 andika. Yeah, yeah. Ndosva nikutaura kuti unoziva zvinotoda tsamba here izvo. Itsamba yei. Unoda phone ku Gauro. Wauya uchitengesera munhu ne 30 kumarai. Itsamba yei. Zvinotoda tsamba izvo. Unoziva. Yei. I was going to go to the house. Kurukuitwa zvese. Bozi komulas kune kuchaitwa kuno kuchaitwa futi. Ari kuda kuzungaira ipapo. Tikumbopina munhu mablango. Tinzwe kuti haupine munhu. Because iye akana achitaura kuti iye ka mutemo unoti andika pasina aitombotera mutemo wacho. Pana ari kuterere. Kadhiri ka ndozvari kutaura. Hanine mapedzerana pamadhiri enyu rine mutemo iwo. Kuyo kuti zvisita dhiri rako nokwatora daiwa mutemo unopedza padhiri rako. Samutemo uri kutewa. Recently lapa ndakaona chimahindra chichifamba chichikorekta mutero kuti musika twese. Unoisa namusika akatiza nepoto yenyama. Mahindra anofamba achikorekta. Chikorekta. Chekere vachichekerera zvikanzi ko. Dai makadonha maita sezvanga vasambiri. Akaramba ingotorwa mari. Hausoramba yona. Saka vaiburitsirwa here mapepers aya. Because Pepe, eh proito amari hoje não. Quando
Saka tokutendeka Dr. Mnashe na pastor. Ndozi Mnashe, ndozi. Uone yo. Ndozi. Dr. Mnashe.